Metallion gold at its peak used to produce 60% of all the gold in this country. But chipukuto che ZANU-PF chakauya. Chipukuto che ZANU-PF chakauya. Metallion gold is no more. Actually yakavhara. Pano pakavhara. Uko kwakavhara. Because ZANU-PF chipukuto. Chese chinobatwa neZANU-PF chinodestroywa. Anything and everything that ZANU-PF touches, it turns into ash. Ibindura yaichkisa yamadzinodikamwa. Bindura yaichkisa. Asi ukamutsa munhu akafa 1968 haarasike mubindura. Because hamuna development. Hamuna crane brigadier. Kana akazorasika akurasika nekuti paine street yanga ine zita remurungu pana Robert Mugabe Avenue. Ndo confusion chete inozouya pana nanhorana namanyika nana Portuguese wemantebvuyu netumarobot tuviri. Ukaona first lady akuya uzovhura robot, ziya kuti nyika yayo yakaora. Ukaona Minister of Finance akunocheka tamba achivhura bhini, ziya kuti nyika yaora. Ukaona president chinja apa nembovha yemufarapo. Ukaona vamunangarwa the president of the republic vakukwira helicopter kuenda kwaMutare kunovhura bottle store, zvari nyika yapera iyi. Yavanovhura chinja maitiro. So this election amadzinodikamwa election yekunopedza nhamo yedu. This election is about ending 38 years of suffering, 38 years of poverty, 38 years of indifference, 38 years of cruelty, 38 years of corruption. Kana pari pa corruption varume vanobayiwa vane masvikiro ekuba, vane madhimoni ekuba. Muno makabiwa $15 billion emadiamonds. Tine minerals anosvika 60. Tine platinum, tine gold, tine chrome, tine red earth, tine nickel, tine palladium, tine pano pa Bindura nickel mine apa, one of the biggest nickel mines in Africa. But we have nothing to show for it. We have nothing to show for. Yet Botswana ine 1 mineral diamond, and the Botswana ya transformer. Ukabva kuKameruni nhasi ukakwenda next month unorasika because development inenge yangofashukira ichifashukira. That is why hama dzinodikama tiri kufanira kunotsamwa tichinovhotera MDC Alliance musi wa 30 July. And ndoda kuti tipanzwisise kuti tiri kunovhotera MDC Alliance kwete MDCT. Kune vamwe tete vakaba zita redu, saka MDCT ya MDC tokozani, isu tiri MDC Alliance. Wopinda mubhokisi imomo wotsvaga ruoko rune mufundisi mukati, yenzamu yese yakazara ipapo woisa X yako ipapo. Usazotsvaga ruoko rune kamwana kane kwashi, aiwa akasikwedika. Waisa X yako pavachamisa wonotsvaga MP
wotsvaga zvepakanzi MDC Alliance woona ruoko rune mukomana aiwaka wongoti wobva ipapo anenge ari kuma7 hakuna kunoenda kunoda kuvhota kuna 6 rara uripo na 2 AM wapedza pana MP wotsvaga kanzura woona again pakanzi MDC Alliance woti fair so utatanga kuna vachamisa woti fair woenda kuna MP woti fair woenda kuna kanzura woti fair vakomana tanyanya urufaro avo wadaro wodzokera kumba kwako uchida kastep keke uchidacho uchikoti I've done it. Yes, I've done it. Na 7 o'clock wodzoka papolice station kuzorindira result yako, because this time around I want to send a loud and clear message to ZANU-PF. Yes. I want to send a loud and clear message to Emmerson Mnangagwa. Yes. Don't tempt the gods. Don't tempt Zimbabweans. Don't tempt fate. Don't steal this election. It's a to do hondo. It's a to do ropa. Hondo yakarua muno mZimbabwe. Navana mtambarava yakakwana. There should not be a single pint of blood that is lost over power. Asi vamwe tinovaziva kuti muri zvikwambo zvinofunctiona neropa. Kune party imwe chete ibodzi muno muZimbabwe inoti kana pasina kufa munhu for 2 months haifunctione muri veropa. Ndimi makauraya vanhu guru kuraundi 30,000 vakafa tinozviziva. Muno muMashonaland and Central makaurawa munhu. In one day alone pachaona apa in June 2008 15 people from the same family vakafa pachaona. Vana prime homids vakafa muno in 2000. Tine mabhunu akafa chinja. Ndikukumbira varapa ka tumboti softene mbichana kuti vari uko vatinzwa chinja. This province knows kushata kweZANU-PF, because the province in Europe vana mai. We cannot allow those that have spilled the blood of Zimbabweans to run this country again. Mvura hainaye, Mwari anoramba. And the comrades vakutaurirai secrets. Vana Mnangarwa vakaurwa hondo iyoyo. We salute them. We'll salute Constantine Guvea Chiwenga, Dominico. We salute Augustine Chota Chihuri. We salute Robert Mugabe. Yes. We thank them for what they did. Yes, they vakarwa hondo yekuti sunungura. Yes, but no general fighting 2 fights. This is our fight now. Hondo yekupa vana mabasa. Hondo yekuti transforma Zimbabwe. Hondo yekuti Zimbabwe ite magetsi jikerere. Hondo yekuti ite tara dzine barika dzimwe 7 dzichendo dzimwe 7 dzichenda. Hondo yema-bullet trains. Hondo yekuti tite ma-spaghetti roads. That's our fight. Haisi hondo ya Guvea. Haisi hondo ya Emmerson Mnangagwa. So we have to do them a favor on the 30th of July 2018. We have to retire them. Vanodya mugandigere tombotrayawo zinyowani zvana advocate Nelson Chamisa, zvana Jacob Ngarubvumwe, zvana Brigadier Mutambara nesuoka nokanika
Chinja. Maitiro. Tirikurwa election ine zvinhu zvitatu. Chekutanga ishanduko ine pundutso transformation. Chechipiri mukana vana ngavaone mukana vokuenda kumabasa vokuenda kuzvikoro opportunity. Chechitatu kufara kuguta inonzi pachirungu prosperity. So tine zvinhu zvitatu: transformation, opportunity and prosperity. Makaona musi wa11 June 2018 tichilonja gwaro redu navachamisa president kuHarare. Our manifesto, our blueprint inonzi the new Zimbabwe pledge, chirangano cheZimbabwe itsva, chibvumirano cheZimbabwe itsva, the new Zimbabwe pledge on a sustainable modernization agenda for real transformation. Smart. Wovonguti musmart pfe. Musi wa 30 July. Nemapostori unotanguti musmart pfe. Makorokoza musmart pfe. Madzimai musmart pfe. Mayuti musmart pfe. Vezimtanzo musmart pfe. Wapedza. Takaiti real transformation. Takaiti real change, because this country, nyika yedu, has witnessed artificial change. Takabva vaMugabe vamwe takafunga taita change. But ukaenda kubarber shop ukanogerwa zuda hausi munhu munyowani. Chembere kwachivi, chembere kubarwe uku, ikapfeka zhozheti haisi mhandara. So Mnangagwa is not new. After all, there was no Mugabe without Mnangagwa. Mnangagwa ndiye anga ari right hand man waMugabe. But now no. Sangari panyanga all this time ndiye Emmerson Mnangagwa. Ndakaona zvibillboard, ari zvibillboard zvinenge zvikwambo. Akanyinura amene akamisa ambi, vakomana veambi kana vemovheti. Ameno zvavanozora. Iwe uri president, wouya kwatiri isu vanhu kuti iwe uri president, kwaindivhoterei cash shortage izopera, tipika cash shortage, cash yacho nhasi namka. I want to tell you a secret, Amazonikama. I have no respect for Emmerson Mnangagwa. Shamba demu yanga iri papa yapamagoba. Shamba demu yanga isina ngwena. There were no crocodiles in Shamba Dam. Therefore, there shouldn't be political crocodiles in Champa and in the Mashonari Central. Chinja. Maitiro. Pazvinhu zvitatu zviya zvandataura, tine zvinhu zvishanu zvatakamira nazvo. Chekutanga igovernance. Tinofanira kuchinja unhu hwematongero atinoita. Hwematongero atinoitwa toisa vatungamiri vanotida, vanotya Mwari. One of the tragedies of our country is that we have been run by cruel people who are not God-fearing. It's time to put leadership with a God-fearing agenda, and we are blessed that we have Pastor Honorable Advocate Chamisa as our leader. Iyi beto yatiri kufamba iyi hakusi kugona kwedu kuunganidza vana province. ZvaMwari. Anotaura kuna Jeremiah kuti I knew you before you were born. Anotaura kuma Pisarema kuti I knew you before you were formed.
Anotaura kuti I've got plans for you. I've got plans for you, plans to prosper you. And anotaura kutsamba ya Paul kumakorinthe kuti handikupe mutoro wausingagone kutakura. Isu takapiwa mutoro wekubvusa ZANU-PF tiri vana vadiki, asi mutoro iwe tinokwanisa chautakura tiri kuutakura. Hatigone kuti tiite hurumende yekuti kana waenda kunotsvaga passport kana kuti birth certificate mbindura unotozeza because civil servant anenge achikutuka achikuridzira tsamwa. Iwe ndiwe murungu, you are the master of that person. So we want to change the governance culture inyika yedu yekuti tikaona mapurisa panapa tototiza because mupurisa anofunga ndiri ATM yaada kutojuruja mari. Governance culture ipapapa toda kuintroduce nyaya yedevolution. Devolution zvinoreva kuti maprovince ega anoita provincial governance yayo yavanochuza, nokuti only munhu wekubhindura, only munhu wekumatepa-tepa, wekwamukumbura kwandanga ndiri, wekuchanza kwandanga ndiri, wekudotito kwandanga ndiri, ndiye anoziva kuti apa toisa here dam apa toisa here bridge, apa toisa here chikora, kwete munhu ari kurotomoka ari kuHarare. Kuno kuMashonaland Central kuri underdeveloped. Mashonaland is underdeveloped. Migwagwa iri kuno inotyisa. So we need devolution as a matter of agents to attend kunyaya developmental deficit dziri muno Mashonaland Central. Takabatana padevolution tine imwe nyaya yamakanzwa tichitaura, makanzwa vachamisa vachitaura, inyaya yedura. The development and urbanization of rural areas. The development and urbanization of rural areas. Dura. Nauti munhu wese ati dura. Dura. Zvinoreva kuti dura. Zvinoreva kuti kumaruva uku ngatigadzirisei migwagwa tiitewo matara kumaruzeva kweso. Tine technology yatina kuitaura patakalonja smart takati kuti ZANU-PF inoba. But tine technology yatakanotora kuAustralia uko yekuti mukaisa pagravel apa inobva yanama chiri chiplastic yobva yatoita tara iri kushandiswa na Dubai uko. To construct 1 kilometer of tara kunoita 1 million. To construct 1 kilometer of this surface and kutaura kunoita 70,000 chete. So toda kuti Zimbabwe ite jekerere vanhu vachifamba mu dura zvinoreva kuti hatina kuona imba yehuswa muruzevha. Munhu ngaaitewo ka 3 bedroom house yake yoitawo magetsi esola yakawanda muno muZimbabwe, totiisawo chisola giza apa. Koitawo ka kitchen kokuti vamai vanenge vachingofurayira vababa. Koitawo ka toilet kekuti mai vanenge vakagara vachiruka vozongoflasha vobuda mutoilet yavo. Vobva paye mai voenda mukitchen vonofraya kanyama vopaba. Vababa vangazoenda kusmall house. Maide angazonoonekwa ipapo. Sylvia angazonoonekwa ipapo. South Africa is doing what I'm talking about. Makazoona dzimba dzedu dzinonzi ma-RDP houses. We are going to have our own RDP, our own smart houses muno muZimbabwe, mumaruzevha imo. Rwanda, hondo yemuRwanda yakapera mugore 1997. Mugore 1994 muna April kuRwanda kwakaurayiwa 1 million in 1 month in the month of April. But mukaenda kuRwanda izvino haone imba yehuswa because yehurumende yakaisa vanhu vayo pamberi, kwete utsotsi, kwete kuba, kwete utsinye. Zimbabwe is not poor, hama dzinodikamwa. We are not a poor country. Poverty yatinayo poverty sound leadership. Poverty yatinayo poverty yeutungamiri wakanaka. Poverty yatinayo oro mfumo watinawo leo watungamira vane namo.
vokuti vakaisa pagapu vanotachura vega vana Emerson Mnangagwa. Nhasi asida kutaura neumbavha wake, but maheadmaster, mabishop ekuba vanhu ivava, mapapa ekuba ku Republic of Congo kwambo kuneimwe mbavha edzi Mobutu Sese Seko compared kune vakomana vatinai vava. Mobutu Sese Seko ndipasta pakuba aya mabishopas mukoma usalos chinja maitiro. The governance culture has to change. Ndobva pagovernance ndoenda paupfumi, apo ndo patoda kukanika. And ini pandombogara naPresident Chamisa, we spend a lot of time together discussing my ideas. I always say to him, President, we don't need 5 years, just 3 years will transform this country. And atireve nema makazoona kudhara zvatakaita paya, takapinda muhurumende, patakapinda muhurumende mastora anga asina kana chimari, mari yanga asina. But in a question of months, mari yanga amumabhei. Ndanga ndiri kuAmerica navachamisa muna December, tanga tiri kuUK muna May, because zvino kune kwavaenda futi. Vakandifonera last night vachingoti vabiti kwaine varungu 1st of August tiri kuya nemabhazi nemarori emari, there will be foreign direct investment. Kwete vamwe vanongorotomoka $16 billion investment. Mnangagwa akaona 1 billion anoiziya, anofunga kuti 1 billion i1 billion bearer check, so he confuses the two. Chinja. So toda kukudza economy inoi kuite productivity. New investors must come and open makambani anenge panapa, anenge ana Acturus Mine, anenge ana Red Wing, vana vaemployiwe, vana magobe pasera pagaradzoke vaemploye vana vedu. Bindura iyi shamba iyi ngaite matauni anenge atipututika hutsi tichita agro-processing industry iripo. We are going to do that from the 1st of August 2018. Pakarenza apa toda kudzosa US dollar zvakare. Saka musi wa 1st of August toda kuti munhu wese anovhura a brand new account kubhengi kwako yema US dollar, iye zvipoko izvi yaratije vhara. Ndataura zvakadzama ipapo but hamuna kundinzwa. Musi wa 1st of August enda unovhura account idzva yema US dollars. Tichingobva navachamisa kuState House musi wa 1 August tichabva taita press conference tobva tati chinonzi bond note hatidiba, we scrap the bond note. Ndambotaura kuti chese chinobatwa neZANU-PF inodestroy. Hama dzinodikanwa vamwe hamuziziva kuti independence in 1980 Zimbabwean dollar ranga rakainzana neBritish pound. US dollar was weaker than the Zimbabwean dollar. You needed $1.20 US to buy 1 Zimbabwean dollar. But kwakazouya inonzi ZANU-PF and tese takadzidziswa politics dzedestruction. Ini pandakaenda kuchikoro ndaifunga kuti kana wadzidza stereki unokwanisa kukaunda kusvika pa1 million. So pandakasvika pa1 million ndakuma grade 7 ndakafunga ndafunda stereki vamutamba. But kwakazouya mabhiriyoni, kwakazouya makwindiriyoni, kwakazouya makwadririyoni, matrilioni. Ndikati kufunda hakupere asikana we. We are going to bring back the US dollar. And we are going to make people open a new bank account yema US dollar isina contamination nezvanatina masa. Come 1st of August 2018. Toda kudzosa mapension. Mune vashandi vakasenza for over 20-30 years vachisenzera medallion gold. But the pension havana. ZANU-PF stole $5.68 billion worth of pensions. So we're going to restore my pension to government
Government, teacher create a standalone pension fund. Teacher create a standalone pension fund in the office. Chinja, Maitiro, teacher developer, teacher ita inonzi pachirungu special development. Yekuti province yega inenge ine zvainogona. So kwa Mutare kune miti, kune tourism. That will be the tourism and softwood capital of Zimbabwe. Kuno munaita fodka, kuno kune goridhe, kune citrus. Saswari mazoe anokanywa kutaunuku, mazoe ngaakrashwe, munu mazoe vanhu vachiemployiwa. Because every province has got its own speciality. So tichachinja trade policy, manufacturing policy, value addition policy, so that there is special development in every province. Chinja, Maitiro, pa economy mapa musambotya zvenyu. Tinokanyika ndokwedu ikoko. Chinja, ndinoda kufamba very quickly pa social agenda. Toda kuti mwana wese grade 1 to 7 aende kuchikoro mahara. Iwe mbereki kuti batsira pa secondary school. Mwana wetu zonomugama aku university. Tomba student grant. Tomba student loan. Waenda kuchikoro akada kunorora mukadzi nepayout rega anorora. Akusenza kuti bdorerawo kamari. Mari yayo tisomwe mwana. Iwo mauniversity acho. Mauniversity eDivinity neShona nehistory akawandisa zvandakadzidza inini. Toda kuti every city ite a technical university. Inodzidzisa engineering, inodzidzisa technology. Kuno muri anetavara makorekore. Mogadzirawo chiipad chenyu chinenge chinzi korekore chamba. Nechifono chinenge korekore nehoreka. Nyika yofamba. Vamwe venyu hamutombozoti yataa kuti Apple phone yakagadzirwa mugaraji ramai vaSteve Jobs naSteve Wozniak. Ndozvatoda kuti tiite the next Steve Jobs ari pano pashambo. We want to encourage that by ensuring that we build technical universities in every province of our country. Because technology ndo development, vocation ndo development. Chinja, ndoda kuuya panyaya yeutano. Apo takagadzira chingwa chinonzi Chamisa Care. Ndoti munhu wese ati Chamisa Care. Chamisa Care tichakodapisa chinhu chiye chinonzi Public Service Medical Aid Society nechinonzi AIDS Levy. Tozvikodapisa zvoita one fund. Fund iyo inoreva kuti kana uine cancer, une chirwere cheshura matongo, une renal failure, makidney failure, une heart problem, une hypertension, BP. Vamotokwedi hedi BP but izanupe. Ukanoita BP zoti izanupe. So next time paunenda kwa doctor ine BP, akona doctor nde BP uno doctor ruwane zani. Toda kuti Chamisa Care irape zvese izvozvo mahara. Hatidiva kuti mari yedu inopera yakawanda ichienda kunana Singapore nekunana India. Ngatiite our Chamisa Care all my hospitals are world class. Ekuti vanhu vedu vanorapwa muno. Chinja, Maitiro, tine zvakare program yevanhu vanogara nehurema, people living with disabilities. Toda kuti hurumende ipe masocial grant kune munhu wese ane hurema muno muZimbabwe. Vane hurema voendeswa kuchikoro vapiwa maskills, because disability is not inability. And disability does not mean social welfare. Vanhu ivo vakangwara, vanhu ivo vakachenjera. Ma-public service buildings ngaitowo mafasiti. Madzimai ari kuti panofa murume anobva adzingwa kunge imbwa ananeriya. Vamwe muri kugara 40 years nemurume woramba kunge imbwa. So tiri kuti madzimai ngaapiwe kodzero. Panemba dzatambotaura zita remukadzi kwaroendwa ipapo.
Vana baba musatsamwe, hapana asina mwana musikana. Umberere zvandiri kutaura. Chinja. Toda kutokodzeredzerana children's rights. Zvinondirwadza kuti tichine chirwere chechild marriage muno muZimbabwe. Ende nyaya yenhamo muno muMashenal and Central chirwere chechild marriage chihombe. Musiya kure kare. Kuri kumutanherei kwaari kadiki. Oita mwana iye ari mwana. So mutemo ngauprotecte vana. Muregere aende kuchikoro. Okurawo. Handiti mwana achengete mwana taura yenyama. So hatina kuona machild marriage. Chinja maitiro tine nyaya futi. Unombozani chiti muri mabwidi muri mabranda. But mabranda aya amaimboseka ikonomi yavo yakufamba. Taimboseka kwacha rakasimba kupfuura chenyu chegreen chibod noti. Saka hatikuda kuti munhu akazvarwa muno anzi alien. I hope murume wavo ari pano. I hope murume wenyu ari pano. Mungatorwe nevafana vana mai kwandiri kuona. Nditerei apa machinda. Hatikuda chitupa chemunhu chakanyorwa kunzi R47 R67. Chitupa hachifaniri kutaura kwaunobva. Because zvinoencourage tribalism. Zvinoencourage division. Isu tichakupai nhamba paunobarwa. Uchapiwa national social security number. Ndoya uchakura nayo, ndo ichaenda pa passport, ndo ichaenda pa voter registration. National security number. Chinja. Maitiro. Nyaya yekupedzisira inyaya infrastructure. Zimbabwe yakaora hama dzinodikamwa. Toda kugadzira migwagwa. Makanzwa tichitaura kuti toda kuita maspaghetti roads muno. Zani ikafuwa topenga. Only last week Uganda yaivhura maspaghetti roads. Toda kuita mabullet trains muno. Mugore ra 1990 muno makauya 1989 muno makauya bendi rairidzwa Bob Geldof. Muchiri kuyeukwa nenguva wakura. Brigadier Bob Geldof akauya muno achiridza yainzi Band Aid yekutsvagira mari Ethiopia of $3 billion. Zimbabwe the GDP ipapo of $11 billion. Iko zvino nhasi uno namhla Ethiopia yane GDP ye $61 billion. Zimbabwe thanks to ZANU-PF. Because mari mwezuro uno Ethiopia yakavhura bullet train, metro kana kuti tube train yepasi yenjanji muAddis Ababa ine mastop 39. So if they can do it, why can't we do it too? But I'm never going from a pin. But I'm never going from a computer shop. But I'm never going from a bottle store. Nema Zepi, Munwa president. You know, kuti pakabuda ma candidates 23 adapta president akati vanhu veZimbabwe tine shavi. Vamwe hatina mamira kumba because kumba kwakongoda president. Madzimai batsirai varume. Ukaona kupenga unodaiwa mheta apa hamukwana apa. Vandakazoona kuti problem yacho chii? Udofo hwawandisa. So kana udofo hwawandisa, kutadza kwaEmerson kwawandisa, kutadza kweZANU kwawandisa. So everyone thinks and knows I can do better. So the number of presidential candidates we have in this election is a reflection of how poor ZANU-PF has been. Nana Brian Muteki vana nhora vauda kuitwa mapresident. Nashamwari yangu Mangoma auda kuitwa president. Nashamwari yangu Madhuku nekasoreko uda kuitwa president.
Chinja. Ndamboro wakamusombodzi apa sera. Kazi. Chinja. Zimbabwe inoda mari inoita $15 billion kuti titransforme migwagwa, magetsi, manjanji, madhemu, irrigation netechnology. Mari iyoyo kune maki yacho kuWorld Bank, kuIMF, kuAfrican Development Bank. And there's only one party in Zimbabwe with the keys to those offices, is the MDC Alliance, led by Honorable Advocate Pastor Nelson Chamisa. So we will transform this country. Zvamunoziva. Ndinoda kupedza nenyaya yeelection hama dzinodikamwa. Tiri kuvabvunza kuti ballot paper rakabvepi, rakauya nani riri kuenda kuti. Tiri kuvati tipeiwo voters roll ine mafese evanhu havasi kuda. Chikonzero chatakaita biometric voters roll chachiri chekuti zvinyawe nezvigure zvakabva kudhara hazviretse kuvhota. So kana tisikaone picture yemunhu tinoziva sekuti chachina kufa ichi. So we are demanding a complete biometric voters roll. We are demanding an audit of that biometric voters roll. Kwandabva kwaMukumbura uko ndasvika pane imwe nzvimbo kunonzi kwaMurongwe. Brigadier, munokuziva kwaMurongwe? Kune masoja kutaura kuno kwandiri kuita. Kune masoja ari kushidzira vanhu. So ndiri kukumbira kuti vamunangaro nemi vaValerius Banda muishiwe statement yekuti soja rese riri kusango ngaridzoke kuBharaka. Most important ndiri kukumbira kuti vaValerius Banda muishiwe statement yekuti kana vachamisa vachinge vapinda musi wa30 July muri kunovavhurira door muchiri yes sir, yes sir, commander, my commander. Ivhangeri yeshanduko yakanyorwa kare kare. That Nelson Chamisa is going to be president on the 1st of August 2018. Ivhangeri yakasonyorwa kare. So I want to say to ZANU-PF, you cannot twist history. You cannot twist that which was written in the stars. Nemusiki pachezvake. So inandivhunduke ini because I can see the new Zimbabwe. Inandivhunduke because I can smell the new Zimbabwe. Mukamuka kuma 3 AM anamai ndoda kuti mumuke kuma 3 AM. Munotenga because Zimbabwe chiti facha kamhepo so. Vachamisa vachiti facha. Marinyowani chiti facha. I have absolutely no doubt about it. Ndoda kukutendai hama dzinodikanwa, mozvibata mozvichengetedza, hatidiba vanoshaika upenyu because tapa home stretch. I thank you very much. God bless you. Zikomo kwambiri, twalumba loko, domo arigato, obrigado. Chinja, Mighty Road, Yezoko, President Rabiti, President Ramtambara, kuno kushamba, tine special salute, yatida kukupai, ndine timu yedu inonzi Benari Not, vari patuzaniti? Benari Not ichuya, isalute vatungamiri vedu, Chinja, Mighty Road, ichikutendai, ukaumira umeka wea, kumekere wea. One minute.